Batana nemakambani akafanana nemapension fund neveinsurance nevamwe zvavo vanoda kubatsirana nehurumende mukuvaka dzimba dzekumaruwa sezviri kungoitika mumaguta, nekuti tiri kushanda nemamwe mabato nemamwe makambani akafanana nemabanks muno mumaguta. Takuda kuti tiende navo ivavo tinovaka kumaruwa kwedu. Mese tinoziva kuti upfumi hwenyika ine hwakanya kusimbira kuma8 rural provinces iyo ndataura. Iko kuma8 rural provinces ndokune maRDC andichitaura, ndokune mari, ndokune vanhu vane mari. Vana vedu vari kuita zvekuchera zvemining, vana vedu vari kuita zvefarming. Vanodawo zvakare dzimba dzakanaka dzamazuva ano ikoko, ende mari dzacho dzekubhadhara vanadzo. Saka ndo vatiri kushanda navo kuti tinge tivaka dzimba dzine mvura yakachena yekunwa, migwagwa yakanaka, dzine mvura inoerera yezvimbudzi yakachengetedzwa isingakonzerese zvirwere, dzine magetsi. Iko zvino kune zvivhitivhiti zvamazuva ano zvinonzi wifi pachirungu, zvinenge zviriko ikoko kuti munhu haachasuwa kuda kuenda kuguta, zvese anenge achizviwana kwaagere, kwaari kushanda ariko. Ndo zviri kuitwa nechikamu chinoona nezvekuvaka kwedzimba kumaruwa nekuvaka kwezvikoro nezvimwe zvakadaro.